Ndichikutambira zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara kutena on the notification bell so that patinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani mungotiwo get well soon kunene Hatirari ndarwara neflu ndinokasikawo kurikavha. Zvisinei chero ndichirwara kudaro manews updates atiregere kuya nawo. First update ividhiyo remukadzi uyo anga ane vana vake kuSouth Africa too achikumbira zviya zvekuti vanhu vanonogara mustreet vochanga kupema. Zvisinei pane mashoko ataurika mukudzingwa kwaichitwa mukadzi uyu nevana vake vichinzi maZimbabwenzi hatisi kukudai kuno kuSouth Africa, endai kunyika yenyu, dzokerai kunyika yenyu, kunoku hatisi tombokudai, hatisi kuona mufananidzo wenyu. Vadikani ndokumbotoita zvanofika comment section after wapedza kuona video iri and include president vemuno munyika yeZimbabwe, president Mnangagwa, vachiti aiwa endai kunyika chenyu cheZimbabwe ichocho kuna president venyu Mnangagwa, munogara ikoko, munokumbirira ikoko kuZimbabwe. Hanzi imi maZimbabwe munofanira kusungwa kuno kuSA. Ndaribore this video. Riteng le tsokai hai Zimbabwe le tlo ema mo Libana o ira eng chelete kopa tsamaya le bana kopa o emele tsamaya le bana ba o ska tlhole ru kreya mone o tswa mo o tlo ema le bana ba ne Emela sis, emela tsamaya. We don't even know why is the government not arresting you, because this is illegal. Every day we pass you here with these kids. Yeah. When tourists pass here, they take pictures of you. They are saying, this is our South African women. When it's Zimbabwean poverty in South Africa, you cannot come and beg. There are robots there by Zimbabwe. Stand up, ma'am. Take the kids. Take the kids. Yeah, we are going. Yeah, We go. don't want No. to stand up. Stand We up. came for you. We come for you. Stand up. It's fine. Tsamaya, tsamaya. And the risk Every day we control. the schools have closed. These holidays, it's us with you all in Pretoria. Stand up. Tomorrow I'll come alone and I want to. No, don't come. we don't want you. No, We don't want you. We don't want you. If We we don't find want a you here, beggar. don't be nice. Hamba, No. Samaya. Riskakalo rukremo, whether you come alone or what, we don't want you. Go back. If you have a problem, if you are not working, go back to Mnangagwa. Go back to your country. We're sick and tired of you guys. Go back. We don't want you here anymore. Reuka Patsamaya. Professional beggar, go and fix your country. Go and fix your problem. Go. Yeah, Commander morning. Ashule watsamaya. Uyatsamaya re mututulile re askathole abamo libana. Tsamaya merskathole ru kreya mo tsamaya. Awuna mmereko utota mo South Africa uto bega mo di roboton. Tsamaya. We are coming. Ashule utsamaile commander. Ashule utsamaile ayo fixa the problems sa high country le government ya high. Atlogelo ye mamo roboto ari service. Government ya bona e dutse mo le bo Mnangagwa. Ha ba tla mo di tourists ba re South African woman ba nna mo di robotoni ba bega ba nyakantu under a black government. Next update ividhiyo remukomana ari kutsvaga vabereki vake. Vadikani ndakapiwa video iri pane time. Zvisinei ndasarudza hangu reposta nhasi nekuti vanhu vachindipa news vanga vakati one day, saka ndavaidaro nhasi. Kana wazivawo mukomana uyu, siya nhamba mucomment section, ini ndichakutsvaga ndokusanganisa nemukomana uyu. Let's watch this video.
makadi hama dzangu ndinofara hangu ndinoitwa promise mushando bva kugokwe chifi musala kutsvagawo rubatsiro kutsvagawo baba vangu vanonzi Rafael tupo handizive hangu ndewangu neniwo but handisi kuziva kuti unoti chii mutupo wacho. Ndine makore 21 ekuzvarwa. Tsvagawo baba vangu kana muchindibatsirawo vanonzi Rafael. Kumakuvaona ndakavaona ka1 ndichipedza grade 7 ndobva vandiendesa kuchikoro kusekondari. Vakangobhadhara term 1 handina kuzovabata futi kusvikira ranhasi. Batsireiwo hama dzangu. Next update ivideo iri kuchiridzwa pastreets esocial media ratora mukurumbira munyika ino yeZimbabwe. Chichamboitika why video iri iri kutenderera munyika yeZimbabwe, why vanhu vandinetsa vachiti hatirariwa nevideo. Ivideo ragogo wabuda vachisvimha musodzi vachichemera kuda kuroorwa vachitsvaga murume ane mari akuda kuvaroora. Ndigogo saka varume vane mari mukadzi asina kupfimbiwa. Varume vane mari mukadzi asina kuita zvekupfimbwa apfimba vanhu kudhara aripo. So ndikuporeswa zvinofika comment section after pedza kuona this video ragogo kuti haasi mashure here aya. Much love.